Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuwa rechimakumi mairi nonhatu mwedzi uno waye chikumi. Tiri kuerenga mazuva 60 anopfumbamwe 69 pachirungu ayo wafundisi wopa UZ waramba mabasa wachida mari yakawanda idi pakaita kunyangariwa hino kuti zvichapera sei ticharamba takaringa. Toringa munhau dzanyasi wamunangarwa waenda koika mbiyawo ruku mushore kwaye ruku mushore yu aikiwa nyasi aitiwa gamba karo nyika kuno waenda komuika wari ikweyo ndio ukareketiwa na kazembe kuti kwai wamunangarwa itai muchidhikiteta manduwe kwai omesai gotsi mureke kugwetetekera wazhinji wanoda kuita zvokuti muite zvogutsa ruzhinji itai zvenyuzvo zvamunoda zvokuti nyika iende mberi agohwanda nokuti kwai zvakareketiwa naJoshua Maponga ndini bandareketa abe imi zvakaita kuoma chaizvo. Regai tirambe takaringa apa opo kare kuna Timothy Chiminya ari kuzviti ndini mambo munhu mutapa uya nyasi kwagoburika tsamba agonyora sondo rapfuura riri achinyorera mizinda yenyika dzakasiyana siyana kuti kwai Zimbabwe ichiri nyika bayo utonge hugutsa ruzhinji yanyika iri pasi poumambo hwache idi dai wachibenuka aone kuti izvika izvi zvinoita kuhwadza. Ipapa unosaya kuti ari kungorapa achitoreketa kuti kwai zvakaturiwa pamutongo wakaturiwa kudare guru munyika asi mutongo wacho ari kuburitsa aba ari kundoisa nhamba kuti kwai mutongo wacho wakatongewa mutongo pakati asi mutongo wacho kuti auburitse kaa kuti tiuone tiuerenge aiwa ba ari kuita ba izvozvo zvinova zvakunyepa kutoti panochanja chopfene chiri kuitika ipapo. Apa ukuru wenyika wakaramba wakanyarara hawo paribe kana mubodzi ari kureketa kana chibodzi nozvache ndipo munotoona kuti pane zvinenge zvichiitika apo tinokunyepai kana pane zvimwe zvaburika. Wanopepeta nhau kuHerald washohwa nevazhinji mhanduwe nokutoti zvawaita zvakaita kunyangariwa wanga watoda kuratidza kaa kuti kwai maambulenzi awo ozvikopokopo aye aakusenza zvisvinu kwakuti ambulenzi yaita kuti mwana aponiwe ari mudenga mumhepo mhanduwe. Apa amai wacho ari kunzi amai wacho mwana waane makore 13 mhanduwe zvinoita kuhwadza kusvika kumberi. Regai tigoona ipapa kuti pane chere zvichaitika nemapurisa ticharamba takaringana kutoti iyi yakanyanya kunyangariwa chaiko. Ipapa wapo kare nyasi kunombwa nhatu dzaruma mumwe mufana wechikoro muHarare mumu pakaita kunyangariwa dai kusina vanhu vokombi wazotopfuura wakaona ari kuzviwa mhanduwe panga patoita kunyangariwa dai tatoenda kunyahwapo kare nyasi yombwa dzauraya vanhu pakaita kunyangariwa. Ipapa regai tirambe tichizoringa kuona kuti zvinopera sei. Panga pano painonzi Rottweiler pokare idzo dzinonzi mabhorebhoa pakaita kunyangariwa. Regai tione kuti zvinosvikepi izvozvo asi tiri kuramba tichirwadziwa nazvo fani. Tiri panonyaya dzopwazvo Mike Mapinga achakapingiwa mhanduwe watova kumusiya ipapa kureketa kuno agonza abenuke zuva ramangwana kumubva kuti achapuwa bhero chere kana kuti achanyimiwa. Ticharamba zvedu takaringa tinenge tichindokunyepai. Vanhu vanosvika vatanhatu vakafa nozuro pamugwagwa unoenda kuMutare mhanduwe pakaita kunyangariwa. Wese wanga wari muHonda Fit idi yakaita kuwakuya paribe kana mubodzi akapona. Mweya wanga aizorori murugare. Ipapa tiri kundoimba kuti mapurisa ipo achazoburitsa mazita okuti mbanani vanhuwo zvinoita kuti inge iri mhuri ibodzi asi pakaita kunyangariwa wakomana. Regai tirambe tichiringa. Kuno zvareketika ipapa zvokuti kwai kuno vanhu vechidiki vanosvika 3 vakapambiwa kubatiwa kutorwa nevanhu vasingazivi kuti mbanani mhanduwe abduction pachirungu pakaita kunyangariwa. Izvezvo vanhu vachiri kuvatsvaka vamwe vakanga vatorwa vakazokuwadziwa wakaitiwa sei nokudidi vatori kumapurisa vari kuzvipatara ipapa. Unobva waona idina yavo kuti kanyika keduka
idikanwa ita kuhwadza. Regai tirambe tichiringa kuona kuti zvinosvika kupi. Apawo mudare paramende chaimo muri pekuimbitatu zvino Daniel Molokere ari mumiriri webato roCCC mudare paramende imomo agopinziwa mushishi agotoshishidziwa mandiwe kuti kwai iwewe tinokudzikamisa iwe kwai uri kubvunzirei kuti kosei pari kureketiwa anoshona pasiri kuisiwawo kumitauro yakafanana anondevere nezvimwe zvakadando. Elkamu iwo mazezviro yaya wanoita kudididi idina yawe dai wareka uita kudando zvinohwadza izvi. Kuno kana zvichiitika kudari mudare reparamende chifungai kawo chembereno hwarawa dziri kubhinga nokubeit bridge nokwedu buja kwamakosa kuku chii chinenge chichiitika panobva paita kuratidza kuti pari pechisvinu chaizvo. Regai tirambe tichiringa hedu. Hurumende iri kunziyo yagokumbira zviri pamutemo nyasi kuti dai tapinda muboka ronyika dzoBRICS rekai tigoona kuti wachabvumiwa chere kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Ticharamba takaringa hedu ipapo. Apawo hurumende iri kuti yabvumirana noSouth Africa kuti waite visa rowarendo wari kuuya badzi kuoita urendo munyika wachitekaira kubva kuKruger National Park kuenda kuGonaro Joe. Rekai tigoona kuti zvichabvumiwa chere izvozvo. Tinenge takaringa hedu tichikunyepai. Nyasi wamwe wadokerera wakomana vari kuita kufara chaiko padande mutande paburika masoko nyaya iri kuburika yamai Jeremaya iya mandiwe pakaita kuoma. Isu tandoti Elkamu rekai tireke kureketa asi ngatimirire dare titange rapedza nyaya yaro. Mapedzero atinoita ndo anozotinyepa kuti toreketa tichiti kudini nekuti zvamazuva ano zvinonetsa. Unogona kuchimbidza kureketa asi zvozoburika nopamwe pokare unosaya kuti wozodii. Rekai tirambe takaringa ipapo. Apawo Econet wakomana madokera wachere muri kunetsiwa nodande mutande rawo kureketa kuno mandiwe heno chaiyo. Rekai tirambe takazviringa kuti zviri kupera sei asi zvinota kuhwadza chaiko. Ipapa nozuro uno Triangle yagoja Greenfell notushanu kukabodzi yadha ikajiwa nosimba bhora nokabodzi kepekepe yafara Jerusalem ikagohwina payatamba nokwekwe ngezi ikajawo Emosi notutatu kwa kabodzi. Highlanders Boso yakandoita usahwira noChicken wachitadzawo gwedzana kuita 0-0 asi nozuro takaita manyadzo chaiwo. Dynamos neFC Platinum zvakatadza kupedza mutambo. Dynamos ikataiwa maopa pena isiri pamutemo isiri pena kunorekai tiburike tichadaba kutamba. Unobva waona kuti wakajaira kutamba mabhuza. Rekai tigoona kuti wachasvika papi ipapa pakanyangariwa hapo. Izvezvi Greenfell yadzinga murairidzi ikaisa Rodwell Zvakama. Highlanders Boso ikaita zvibodzi zvo ikaisa Try Ncube naAgent Sau Agent Ajira Sau abenuka mandiwe ndiye anenge ari mutedzeri iye murairidzi wechikwata Highlanders. Rekai tigoona dai akareka kugowapa mushonga waagonza nawo uya uyu wokuti akagwedza kabodzi pachidiwe mumwe achagwedza unosure make pakaita kunyangariwa wakomana. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. Julius Marema Nyasi anga arimo achirema arimo imo mumuzinda woIrani kuSouth Africa wachiita katomboka nyaya nomutungamiri womuzinda woIrani. Pakaita kunyangariwa apa wagoburika wakati aiwa Irani wabiedu. Rekai tigoramba tichiona kuti zvinosvika kupi. Ipapa muri kundoziva zviri kuitika pakanyangariwa mandiwe. Kureketa kuno America nozuro uno yagoenda zvayo kobhomba muIrani ikati ida kuvaparadzira iwo maitiro awo mafekitari yawo inonhadzira iro nyukiria. Mandiwe pakaita kuoma. Irani ikati Elkamu maita henyu matitanda rekai tigouya tiri kuuya ikweyo. Unobva waona nayawe kuti pakaita kunyangariwa. Ipapa ndo inonzi hondo yochitatu yo pasi rese manje izvi nokutoti kweduno tichavhiringidziwa kutanda nomapfuta dzimotika anenge ari kukaramatana kukwira chaiko kupfuura kana zvomuCovid zviya. Pakaita kunyangariwa mandiwe. Rekai tione Qatar yabva yatoti masoja ese benukai
titotande izvezvi kugara takanhadzirira ndege pachiri pendege dziri kubvumiwa. Saka mukatoona izvezvi kana ungori kuda kukwira iyo ndegedzo kuKatar Airways wobva waziva kuti pachiri pechiri kuitika. Kana wanga wari kukwira naEmirati Emirates woziva kuti pari pechiri kuitika. Izvezvi paita kunyangaritsa chaiko chaiko regai tirambe tichiona kuti zvinosvika kupi. Iyo America iri kunzi izvezvi Irani payaedza kubhomba kuIsraeri kwai America yabata yese mabhambo acho ikabva yagwisa. Regai tione kuti ndizvo chere zvichaitika ipapo. Tinoramba takaringa nokuti wari kuita kuhwewa rutema ndiwe nenyaya yehondo iyi. Tanzania mhanduwe yasunga vanhu vanoda mutandiro YouTube wairi wanoti Jackson Kabalo ana makore 32 naJoseph Mulindoko ana makore 31. Pakaita kunyangariwa kwai wari kureketa mutsepwede vachireketa zvakanyangara pamusoro pohurumende saka wasungiwa. Izvezvi kukinya kwaita kunyangariwa mhanduwe vanotamba mutambo werugby vanhu vanomwe uya rugby sevens wari kunzi heno wakuru wokinyawo kuti wakaita sei wakaita kurakasha mari mhanduwe kujamari iyo vasingafaniri kunge vachidya ene mujiro wacho wokuba chaiwo pakaita kunyangariwa. Regai tirambe tichiona kuti inosvika kupi. WhatsApp yakuchinja mhanduwe zvaigoreketa zviya kuti tinoisa ba kuti vanhu vagokone kuita wachitengesa makambani anoda kutengesa zvinhu padandemutande maadivheti akuuya mhanduwe. Izvezvi paita kunyangariwa unobva waona kuti ndo zvagonzi novafana chidiki zvaendwa izvi pachiri pechichanakidza ipapa. Regai tione Air India ipapa mutungamiri wayo agoburika achinzi akakopa mhanduwe kukopa manzwi ese agoreketewa pane nyaya yakanga yanetsa. Pakaitawo imwe yekuAmerica yanga yagwa zvikanetsa ipapo. Iyo Air India bva wati haiwa tinozvikona zvokukopa bvawakopa zvese zvinoita kunyadzisa manyadzo masvinu. Regai tione hedu kuti vachaipedza vakadini. Asi isu kwanyasi regai tigumire pano mhanduwe ndini wenyu mhanduwe onhau.